Vamwe ndo vari kufamba vachiti aiwa VP Constantino Chiwenga hava kurwa makambenzi. Tichambongoziva kuti aiwa according kune zvazvakatarisirwa nevanhu zvamuziva ndezvekuti aiwa Vice President Constantino Chiwenga is supposed to succeed the leader Emmerson Damzo Mnangagwa panguva inoi takatarisira ma2028 polls. Vamwe vachitofamba vachitoti aiwa Minotabo anova aiwa mukadzi wa VP Constantino Chiwenga aiwa ndo the Zim first lady watikamirira. Sanapenda mashoko anoonekwa semafaction fights ari kuitika the ruling party. Noti subscribe or like out on the bell icon. Timida paenda majarajara zonzara nasi anobuda chiposta this picture aiwa ra VP Constantino Chiwenga and wife vari kufila buzi obuda nyora achiti the Chiwenga Voluntary Supporters Association in Mini Chiwenga taking Philabus by storm as Mini leads a free healthcare program under the banner of the Goldwire Healthcare Outreach Initiative. Mini Chiwenga supporters chanted Mini would be a better first lady than auxiliary. Ndo mashoko ari kuonekwa achibudikira kubva Philabus ari kuona kuti aiwa vari vachiti Minotabo ndiye akatoita Zim first lady ari nani wavanga recognize. Panapa tiri kuona kuti aiwa initiative aiwa yaMinotabo pamwe na VP Chiwenga yefree healthcare ndo yakonzeresa kuti vanhu aiwa vauye vavaendose vati ndo vatikamirira aiwa saZim first lady. Mashoko anobuda atiri kuona kuti ndo mafactional fights atakuona manje kuti all these two leaders aiwa vakomana vari kufaitira kuti varambe vari clinged onto power, vari kufaitira kuti varambe aiwa kana kuti vaatene kana kuti vapinde pakutonga muna 2028. Mbudise mafundo enyu ndikudiye pamusoro pechitiko ichi. Ndingakomesa section yedu, so subscribe or like, so turn on the bell icon.